Adi mukasha. Muri kudaipa babangu. Ambe, ndombropinda mami. Kupinda baba Tazani. Yaone zvibana. My Tazani, ibibi ndo kranjukuza kuti sanishedze ndi ku toilet mandi. Urutsvake pana. Utsvake iyi. Empane wewe ndiri kuone wewe. Uri kubva ku Ndabva ku government. Government. Unoze munhu wegovernment remimi. My Tazani, makuita zvoma government people. Wakaba ku government ka. Isu zvatibe, vanobaveka iyo. Ndotwa Mr. Chibodo. Ndayozoitwa inspecting yemapete. Mapete. Nga munoshura munazo inspector mapete makati pa. Ndikumbira wapinda mbamini. Aungopinde mumba mangu iwe mpane wewe. Muri babasa. Kupinda mbamini. Isusu tiri pamba. Atina mapete. Muta mna mapete robete rumwe rapo wari changobuda. Iri pete ndiyo wena rokuti. Woudzwa nani kuti kune mapete. Usabate zvinhu zvedu uchasiya mapete. Emwana chibva kunoku. Ndakutokukiya manje. Atina mapete kunoku. Move mukazi wakada kutsvaira manje. Move. Mpane wewe ndikukuona wabva kumba kwenyu wakadinga mukadzi wako uvhare gate koko kuvutona mpane wewe. My Tazani munokiya gate kuti vanhu vasauye kunoku manje.